domasi rinenge rakupinda pamaketi nokuti mari iri muvhu. Saka uyai. Saka imimi makambogara kunyika dzeChando idzi. Muri kuona sei muri panapa neproject idzi dzamuri kuita iye zvinezvi? Kunyika kwatakagara kweChando kwakatidzidzisa patakadzoka kuno kuti kuno kuchaiko kumari iriko. Mari iriko uko yakanga iri ngori nzira yekuti tiwane pekutangira. Pamwe pachona unenge usina zvikwanisiro. Asi ndoda kutenda nevakoma vangu nemunin'ina wangu. Aiwa vanomira chaizvo neni pakusapota basa iri. Nokuti ko zvine zvinhu zvese zvareruka. Zvekuramba richati sisiketi uko hatisina gasi. Amai mazvita uko hatisina shuga. Aiwa. Ipacho ichocho chikamu ichocho takachisiya. Takutotiwo kana tatengesa toenda